nirwenyasha, tawa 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 nirwenyasha. Saka vari kufamba nedingindira rinoti ngativei vanyoro mukutenda mareadings avo. Vaverengi mogadzirira ndiDaniel 6 verse 19 to 26. Yechipiri ndiLuke 15 verse 30 to verse 32. Gogoziengi kana makuda kuti vaverengi vaverenge mongozovaudza ezvinouya nguva yenyu kuti motiudzawo nekutibatsira kuti tingaite sei kuti tive vanyoro pakutenda seshoko ramapuhwa nhasi. Yakwamuri nguva Gogoziengi. Ameni, ameni, maigudu, maita enyu, nemukana wamandipa, ndichiti manheru, kana kuti makadi hama, shamwari muna Kristo, tichitenda nenguva iyoyi, yatapiwa, nguva inoshayikwa nevamwe, tigowanikwa isusu takuigashidzwa, tinoda kurumbidza musiki wedu. Manheru ano, tinoda kubatsirana. Hazvirevi kuti ini ndakangwara, hazvirevi kuti ndinoziva, hazvirevi kuti ndinogona, asi ndatouya kuti tibatsirane, titsiurane, tidzidzisane tiri pamwe chete, hapana shasha. Tese kana tiri shasha, tiri shasha. Tese kana tiri marema, tiri marema. Uyai tipinde mushoko raMwari. Ndinoda kuverengerwawo Dhanieri 6, 21 to 26. Ameni. Ameni gogo. Daniel 6 verse 21 irika kuti Daniel 6 verse 19 to 26. Daniel 6 verse 21 to 26. Zvakanakai. Zvakanaka mama. Pane vamwe vari kuverenga? Aiwa. Zvakanakai. Nhasi chiverengwa chedu tiri kuchiwana kuna Daniel 6 kubva pavhesi 21 kusvika pa26. Musoro weshoko uri kuti Dhanieri mugoma reshumba. Ndichatanga kuverenga. Dhanieri akapindura akati, imi mambo, raramai nokusingaperi. Mwari wangu akatuma mutumwa wake, akadzivira miromo yeshumba. Hadzina kundikuvadza, nokuti ndakawanikwa ndisina mhosva pamberi pake. Uye handina kumboita chinhu chakaipa pamberi penyu, imi mambo. Mambo akafara zvikuru, akarayira kuti Dhanieri abudiswe mugomba. Uye Dhanieri akati abudiswa mugomba, hakuna vanga rakawanikwa paari, nokuti akanga avimba naMwari wake. Mambo akarayira kuti varume vakanga vapomera Dhanieri varwiswe, uye kuti vakandwe mugomba reshumba, pamwe chete navakadzi vavo navana vavo. Uye vasati vasvika pasi pegomba, shumba dzakanga dzavakurira dzikakanya mapfupa avo ose. Pa25. Ipapo mambo Dhariasi akanyorera vanhu vose nendudzi dzose navanhu vemitauro yose yapanyika yake achiti, mubudirire zvikuru kwazvo. Ndinotema chirevo chokuti munzvimbo dzese dzeumambo hwangu vanhu vanofanira kutya Mwari waDhanieri uye vamuremekedze, nokuti ndiye Mwari mupenyu
anogara nekusingaperi. Umambo hwake haungaparadzwi, ushe hwake hautongogumi. Chiverengwa chedu chekutanga chinogumira ipapa. Takuenda pana Luke 15 verse 30 to 32. Handizivi kuti ndizvo mama. Zvakanakai. Chiverengwa chedu chechipiri tiri kuchiwana pana Luka 15 kubva pavhesi 30 kusvika painoperera. Ndichatanga kuverenga. Asi pangouya mwanakomana wenyu uyu akaparadza pfuma yenyu nezvifeve, mamubayira mhuru yakakodzwa. Baba vakati, mwanangu, iwe uneni nguva dzese, uye zvose zvandinazvo ndezvako. Pa 32. Asi taifanira kupembera uye tifara, nokuti munin'ina wako uyu akanga afa, asi zvino araramazve. Akanga arasika, asi awanikwa. Shoko raTenzi rinogumira pano. Mazvita henyu mama vangu achinjanja nokuverenga kwakanaka kunonyatsonzwika. Ndinokutendai Mwari azokuitirai zvakanaka. Ndichiti manheru akanaka, shamwari dzangu dzerwendo. Ndaverengesa Dhanieri 6. Chiverengo chaDhanieri tinogara tichichinzwa mazuva ose. Ishoko ratinogara tichingonzwa mazuva ose. Takutoimba chiverengwa ichochi chaDhanieri chokuwisirwa mugomba reshumba. Zvino ini zandakasarudza chiverengo ichi ndamavhesi averengwa namama vangu, ndakasarudza ndichiendera maererano nepfimo yangu yandakati ngatinyorovei mukutenda kwedu. Apa tichinzwa zvaDhanieri, kuti Dhanieri aive mushandi wamambo Darius, achishanda navamwe, achidzoka kumushando. Aiuya Dhanieri opinda mumba make. Apinda mumba make, Dhanieri aimhanyira kunopfugama kutaura naMwari wake waaiziva kuti ndiye mununuri wake, ndiye muponesi wake. Hanzi kamuri yaDhanieri yaive nehwindo rakanga rakatarisa kuJerusarema. Achinamata Dhanieri akanangana neJerusarema, kwaaiziva kuti kumuzinda mukuru. Manheru ano, hama dzinodiwa, shamwari muna Kristu, tanzwa kuti Dhanieri apo mambo akauya kuzomubvunza mubvunzo, nokuti mambo akanga atoziva kuti Dhanieri awisirwa mugomba reshumba. Akauya akamubvunza mubvunzo akati, nai Dhanieri, iye Mwari wako waunonamata, Mwari wako uyu anogona here kuti akurwire pakuve uri mugomba reshumba? Tese tinoziva mhinduro yakapiwa naDhanieri. Dhanieri ipapo hanzi akati, imi mambo, rarama henyu nokusingaperi, nokuti handina chandakaita chakaipa pamberi penyu. Uye mutumwa atumwa naMwari kuuya kuzobata miromo yeshumba
kuti dzisandirume, nokuti handina chakaipawo chandakaita pamberi paMwari wedu. Saka inini mufunge madzimai, handisi kutsanangura zvese zvokuti ndiri kungomhanya nekuti tiwane kuti unyoro munhu kana asangana nezvakadaro, achiita zvakadaro mukutenda kwake, chiiko chaanowana, chiiko chaanenge achiita, anonyorova sei? Hanzi ipapo Dhanieri akati, imi mambo, inzwai wenyu kuti handina chakaipa chandakaita pamberi penyu. Asi kwakatumwa mutumwa akadzivirira miromo yeshumba kuti isandirume. Hamuoniwo here, nhai shamwari dzangu dzerwendo, kuti kupfava, kunyorova, kupa mhinduro nyoro, haana kuda kuti apopotane kana namambo, haana kuda kuti apopotane neshamwari dzaiuya dzichizomudongorera kana vauya kudzimba vabva kubasa, vachimuona Dhanieri achinamata, vomhanya kuna mambo, kunoti, mambo, handiti makatema zvirevo zvakadai. Mambo oti, hongu. Oti, uyu Dhanieri haasi kunzwa, tiri kungomuona achinamata. Zvakadaro ndo zvakaita Dhanieri awisirwe mugomba reshumba. Asi zvakadaro nekutendeka kwake, Dhanieri akatendeka pamberi paMwari, akanangana nezvaaida. Dhanieri akanga achida Mwari, ari mushumiri waMwari, achiteerera zvinodiwa naMwari, kwete zvinodiwa namambo, kwete zvinodiwa nevashandi vamambo vakanga vasiri muna Kristu. Saka vaienda vachinoripota Dhanieri. Asi tese tainzwa mhinduro yaDhanieri, akati, imi mambo, raramai henyu nokusingaperi. Handina chakaipa chandakaitawo pamberi penyu, handina chakaipa chandakaita kuna Mwari. Saka atuma mutumwa kuti avhare miromo yeshumba isandikuvadze. Iwewe shamwari yangu yerwendo, neniwo pano dai takatirisu, taizvigona here zvemhinduro nyoro yakadaro, yakanyorovesa Dhanieri akaita mhinduro nyoro kuna mambo. Tazonzwa kuti mambo akafara. Chii chakaita kuti mambo afare? Iyanga akatema mitemo yakaoma, mitemo yaiteedzerwa nevashandi vake, Dhanieri akasapinda mairi. Chii chakaita kuti mambo ati kuna Dhanieri aburiswe mugomba reshumba? Kunyorova kwaDhanieri, shamwari dzangu, akanyorova, akaratidza kutendeka kwake, akaratidza kutenda kwake kuna Mwari, achiziva kuti ndiye Mwari mubatsiri wangu, anondidzivirira mumadzodzo ese. Iwe neni tinogona here kupfava, kunyorova, kuti tigodaidzwa kuti tiri maKristu zvakaita Dhanieri? Tinogona here, shamwari dzangu dzerwendo, dai takopawo, tikakopa ihwohwo unyoro hwaDhanieri, tingadaidzwe kuti maKristu akakwana, tingadaidzwe kuti maKristu akatendeka, anogara mushoko raMwari. Manheru ano, hama dzinodiwa, atinyorovei, kunyange pane vatinogara navo, pakutaura kwedu, pakufamba kwedu, zvese zvatinoita tiite muunyoro. Tinowaneiko muunyoro? Tinowana kutendeka, tinowana mukugara mushoko raMwari, munotipa unyoro, tigodaidzwa kuti vana vaMwari, tigodaidzwa kuti maKristu, nemazita edu achazodaidzwa, hama dzinodiwa.
nemazita edu achazodaidzwa nokuti tinenge taita zviri pamurayiro waMwari. Manheru ano ndangoti ndigoverane neweshamwari yerwendo, tigoverane kunyorova. Tanzwa kunyorova kwaDhanieri kuti kwakaburisei. Kwakaburisa Dhanieri haana kumwaraurwa kana kudii, akatenga shamwari dzeshumba mugomba imomo. Manheru ano mudikani, uyai tinyorove, uyai tive vakatendeka, tive nekutenda, tive netariro, tigova nerudo. Tinowanikwa tichibuda tisina kana kumwaraurwa, tinowanikwa taashamwari dzeshumba taakutotamba nadzo hadzitikuvadze. Uyai tinyorove mumabasa, tinyorove mukutaura chaimo, mukutaura madzimai tinyorove. SaDhanieri akanyorova, haana waakatukana naye, asi kungopfugama achidaidza kuna iye musiki mupi weupenyu. Manheru ano hatibvumei kutsiurwa, ngatibvumei kudzidziswa, tigowana kunyorova. Shoko raMwari rinoda vanyoro. Kuti tienzi maKristu kunoda kunyorova, kutendeka netariro. Manheru ano ndiri kungotaurawo nemishamwari dzangu, handigoni hangu zvekuparidza izvozvi, asi ndangoti ndinonovaudza shamwari dzangu kuti uyai tinyorove, tigobudawo tisina kumwaraurwa, tigowanikwa taavatsvene, taakudaidzwa kuti maKristu akatendeka, ane tariro, anogara mushoko raMwari. Manheru ano kunyange dai tikaremerwa sei, hama dzinodiwa, kunyange dai tikatukwa sei, hanzi kunyange dai ukatukwa, kunyange ukanzwa shamwari dzemunyika dzakamira apa dzichitaura nezvako, pfuura chete uchienda wozvitora woti, Ishe, mazvinzwa here zvavari kutaura? Wozvitora nokuti iwewe haugoni kuzvitora. Tizive kuti kunaye anozvigona zveupenyu hwedu. Tishaye hanya nezvazvo, tirege kunobvunza kuti wakandireya, tirege kunobvunza kuti wakandituka. Ngandiyei nazvo, hama dzinodiwa, pana anozvigona, anotura, anozvigona musiki nemupi weupenyu. Manheru ano iwe neni ngatiwanikwei tichimira namambo Jesu, ndiye anotipa unyoro, tichiteedzera mirayiro yake. Avo vamambo Dheriasi, vashandi vake, vaiteedzera zvamambo wavo, isu ngatiteedzereiwo zvamambo wedu, tigowanikwa tisina kumwaraurwa neshumba. Manheru ano, hama dzinodiwa, ngatigarei mushoko raMwari, ndimo chete matinowana ruponiso. Hanzi Jesu wakapfava mwana waMwari. Dai akanga achizvikudza achiti ndiri mwana waMwari, angadai akanga achingopembereka achifamba achitaura kuti ndini mwana waMwari, ndityei ndidii. Asi hanzi Jesu wakapfava mwana waMwari. Hatipfaveiwo manheru ano, shamwari dzinodiwa. Dhanieri akapfava, akanyorova. Dhanieri tiri kunzwa zita rake richidaidzwa, nesuwo ngatipfavei tigodaidzwawo mazita edu. Ndichienda pana Ruka apa, pana Ruka, hamwana muparadzi akaparadza pfuma iyo akanga areya kuna baba wake. Pfuma yaakaenda nayo akanodya, akadii, akafara, yapera. Mwanakomana akafunga kudzokera kuna baba, nhamu yarova, nzara yaruma. Akati, chiregerai ndidzokere, handichanove mwana wavo, ndongonoti baba chinditorai semuranda. Akauya mwanakomana akasvika, baba vakamuona achibva uko, hanzi vakamumhanyira, vakamugumbatira mwana wavo.
kuti mwana wangu wadzoka uri mupenyu. Hakusi kupfava here madzimai, kwekuti mwana wakapa pfuma akanoparadza adzokazve, zvichida akanga adzoka kuzotora imwe pfuma hazvina anoziya, asi sokutaura kwake akadzoka kuti ndakuenda kuna baba ndinokumbira kuti baba handisisiri mwana wenyu, ndamumwe wevaranda. Asi zvakadai, inzwai mhinduro nyoro yababa. Mhinduro nyoro yababa, vakamukumbatira vakati, ndafara mwanangu wadzoka uri mupenyu. Iwewe deni shamwari yerwendo, taizvigona here? Taizvigona here? Zvinowanikwa nevatsvene, zvinowanikwa nevanyoro vanodaidzwa kuti maKristu, vanoonekwa mukuita, vanoonekwa mukufamba, vanoonekwa mukubvuma kutsiurwa, vagowanikwa vaine kutendeka, vaine tariro, vachiita rudo. Hama dzangu manheru ano, handina zvimwe zvizhinji zvokuti ndingataure ndikadarika ipapa. Ndozoti kana mazowana nguva muverenge kuna madzimambo vechipiri, inenge chapter 19 zvichienda mberi. Chapter 19 madzimambo anotaura nezvamambo Hezekiya, mambo wevaIsraeri, namambo wevaAsiriya. Hanzi mambo weAsiriya akaronga hondo kuti iende inorwisa vaIsraeri, inorwisa Hezekiya. Tiverenge madzimai, ina handina kuzoverengesa zvangu, asi ndakangowanawo zvishoma. Hanzi akanyorerwa tsamba ikauya, akagashidzwa Hezekiya. Hanzi Hezekiya akagashira tsamba iyoyo, akavhura, akaverenga zvakanga zviri mutsamba, kuti taronga hondo iri kuuya kuzorwisa Jerusarema. Weduwe, watoudzwa kuti kuri kuuya hondo, unoita seiko? Unobata pano, watsvaga tsvimbo, watsvaga kana pfumo, watsvaga kana chii chekuti urwise. Asi kana usina kunangana namambo Jesu kupiwa unyoro, haugoni kurwisana nemunhu anenge auya kuzokurwisa. Hanzi Hezekiya akagashira tsamba, akaverenga. Haana waakataura naye, haana waakatongesa kana kupindura. Hanzi Hezekiya akatora tsamba akanopfugama paaritari, akunopa anozvigona, akunopa anomurwira pahondo yavaAsiriya vari kuuya kuzorwisa Jerusarema kuti riparare, nevanhu vari muJerusarema kuti vaparare. Hanzi Hezekiya akangokwira pachikomo akanotaura namambo Jesu, kunopa mambo Jesu tsamba iyo yauya. Munzwe zvirimo, ina handizvigoni, ina handizvigone Ishe, imi munozvigona. Ndauyawo nazvo kuti ndikupei. Hausi unyoro here madzimai? Iwe neni taizvigona here? Ndatonyorerwa tsamba, ndikadai ndakanyorawo yangu tsamba, ndakadzorera nemashoko, kana ekutuka, kana ekuti uya tisangane. Mosangana kuti murwe, asi mukurwa hausi kukwanisa. Mukurwa hausi kukwanisa nokuti hauna kunyorova, hauna kutendeka. Uyai titendeke vanamai, uyai titendeke, tigove vanyoro, tigowanikwa tichiponeswa, tigowanikwa tichiratidzwa nzira yekufamba nayo, tigowanikwa tavana vaMwari, tionekwe mabasa edu, kufamba kwedu, kutaura kwedu, kugarisana nevamwe, kutsvaga shamwari dzinoda Kristu.
tinozvigona here madzimai? Ngatinyorovei tikumbire kuna anozvigona, anogashira zvikumbiro zvedu. Iwano manheru, hama dzinodiwa, manheru iwano. Tikaendazve kuna madzimambo, madzimambo chapter 20, ndinofunga kubva pa1 kusvika, kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 7, kana ndisiri kukanganisa, nekurwara kwaiye Hezekiya paakazenge orwara. Pane mhinduro nyoro madzimai. Hezekiya hanzi akarwara, akatambura kusvikira baba vari kudenga kumusoro vatuma nhume, enda unoudza Hezekiya agadzire nhaka yake, nokuti Hezekiya waakufa. Hama dzinodiwa, tinogonawo here kunyorova, tinogonawo here kuchema pana mambo Jesu, kuchema misodzi inoonekwa nababa, kuti vaone zvatiri kuchemera, vagotinyorovesa, vagotipa kutendeka, tigodaidzwa kuti vana vaMwari. Hanzi Hezekiya akachema, akatendeukira kumadziro, akati, Ishe, imborangarirai kufamba kwandakaita nemi, imborangarirai kutendeka kwangu nemi, ndichikushandirai, ndichikurumbidzai, ndichikudai. Asi ipapo ngatinzwei kuti Ishe aiziya zvake kunaka kwaHezekiya, aiziya kushanda kwaHezekiya, asi apa akanga angomupa kuti aone kuti Hezekiya achaita sei, achagashira here kurayira nhaka kana kuti achakumbira. Asi Hezekiya akakumbira unyoro kuti Ishe ndinzwireiwo ngoni, ndakashanda nemi. Ishe ndinyoroveseiwo, handigashiri kurayira nhaka, ndiri kuchema kwamuri, mundiporesewo, mundipe nguva yekuti ndigobata basa renyu. Manheru ano ndiri kungomhanya, hama dzinodiwa, nekutsvaga unyoro kuti tinzi tiri vana vaMwari. Iwe neni chaizvigona here? Apo ndakanga ndazoudzwa kuti waakufa, ndingadai ndakangoneta, ndingadai ndakangomirira kuti kufa achisvika chiregai ndichingofa zvangu. Asi kuinaye anokuwedzera mazuva, uponeswe, uite basa raMwari. Hezekiya hanzi akawedzerwa, nhume akatumwa zvikanzi dzokera, ndanzwa kuchema kwaHezekiya, dzokera unomuti ndanzwa kuchema kwako, ndanzwa kuchema kwako, ndakuwedzera makore ako. aHezekiya akawedzerwa makore 15. Isusu tiripo here pakuzowedzerwa upenyu? Iwe neni, shamwari yangu yerwendo, ndiri kukupawo mubvunzo kuti tinozova ivo here vanonzikwa naMwari, tigoonekwa taakupuwa imwe nguva kuwedzerwa umwe upenyu pamusoro peupenyu huya hwanga hwanzi hwaakupera. Hama dzinodiwa, ini ndiri kungomhanya nemhinduro kuti vakakomborerwa vanonyorova, vakaita sana Dhanieri, vakaita sana Hezekiya, vanokwira netsamba pachikomo kunoti ndauya nazvo Ishe, ndimi munotakura zvinorema. Tirivo here, nhai shamwari dzangu dzerwendo, tirivo here? Ngatichiwoonai, tibvume kutsiurwa, tibvume kudzidziswa, tibvume kutsiurwa, tigozova vatendi vakakwana, vakakwanira kune musiki wedu. Hama dzinodiwa,
kuna Mwari hakuna chinokoneka. Tinovaziya vari Mwari vasingakundikane. Tinovaziya vari Mwari vasingarambi vakanyarara. Tinovaziya Ishe wedu vasingashanduki. Asi isu tinoshanduka. Uyai tirege kushanduka. Tirambe takapfava. Chiko chatinowana mukupfava. Tinowana upenyu. Upenyu husingaperi. Manheru ano shamwari dzangu dzerwendo. Ndangotiwo ndingotaurawo muchinzwa izwi rangu. Ndangotiwo tingobatsirana, kutsiurana, kurayirana, nekuti tive vanyoro. Tigozorega kubandwa neshumba. Tive vanyoro. Zvakaita baba vemwanakomana. Mwanakomana akafarirwa nokuti baba vakanga vari munashe vakapiwa kupfava nashe. Isusu ngatipfaveiwo tigotambira vana vedu. Tinovaziya vana vedu tiri kugara tichingovaisa pamuchinjikwa. Hatigashirei kupfava, tigove vatendi, tive nekutenda, tive netariro, tive nerudo rwatinogara tichidzidziswa. Hama dzangu, ndisingakupedzerei nguva, ndiri kungonzwa kufara kuti ndasangana nemi paurongwa hwatarongerwa manheru ano. Vamuka nesu Jehovha, vakaswera nesu, vakadoka nesu. Iye zvino vatipa mumwe mukanazve wokuti titaure navo. Mazvita yenyu hama dzinodiwa nekunditeerera. Ndiri kufara ndichinzwa makati zii. Zvareya kuti mabvuma kutandara nemi. Mabvuma kutandara nemi. Saka kunodaro ndagumira pano. Zviri kwauri iwewe dungamunhu. Zviri kwauri kusarudza nzira yaunoda kufamba nayo. Yakamanikana here? Zinzira rakapamhama here? Asi tichinzwa hanzi kanzira ako ndo kanotisvitsa kuupenyu husingaperi. Zinzira iro rinotisvitsa kwatinoparadzwa. Kunodaro kutaura kwangu manheru ano, mazvita yenyu ndakudzosera nguva kumutungamiri. Ameni, ameni. Amen, amen, amen. Aiwa gogo, hamusi kutombopedza nguva because zvikazvanga zvichinakidza. Mukanzwa vanhu vati zii rinenge rabaya shoko. Maita basa gogo. Oh my God. Vati utayeuchidzwa nagogo. Hanzi shumba dzenguva yaDhaniel dziya dzakakanzwa Daniel dzakatengwa dzikaita mavegetarian nekuda kwekuti Daniel anga ari munyoro. Clock of death yaHezekiah was turned off nekuda kwekuti anga ari munyoro. Hatisati tatomboenderera mberi. Ngatimbopai kutenda kuna Ishe shoko ravatitumira naro nemudziyo wavo Gogo Ziyenge, nekutenda zvekare Gogo Ziyenge tichingovanyengeterera kuti Mwari varamba achivawedzera makore vachipuhwa wisdom yekuya nemashoko ekuti dzidzisa pano. Ngatibvise pane titeso titende shoko nekutenda mutauri wedu zuva ranhasi. Hallelujah. Hallelujah. Aiwa mabirita nemino kunditeerera ndinokutendai.